Kuzara kutanga ndini mutema masara mfumbudzwa namkomangwa kanenze nzukuzwa hanzwa asi kana usina kunzwawo chatamba tesi rimotibvisa maheso gara zvakanaka zinaitogara zvakanaka azoiteka natsangamiriri Ngatitema kwana baba. Magadi kwana baba. Magadi kwana mai. Tende Mwari. Ishe wedu Mwari makanaka makatendeka mangwanani ano muzita ramambo Jesu. Mazvita Mwari nekurara makatsingiridza maita usiku wese kusvika panguva ino. Ndaukumikidza nguva ino yatasvika pairi mukati mwemaoko enyu Mwari. Kuti basa rese richabatwa riropafadzwa nekutungamirirwa ndimi. Ivaina headman wedu nevadare nevese vana mai vana baba vakomana nevasikana vangangodai vaudzwa nyaya dziri pakati pedu. Chititungamirirei nemweya wenyu mutsvene. Tangai nesu kusvika tichipedza muzita ramambo Jesu mazvita. Amen. Pamusoroi kana kune masabhuku madzishe vamwe ekumboti wauya kugara vakati kana varipo havo ndoda kutsara chokwadi pamufambi pedareti kwete manyepo kwete manyepo Mwari nganditungamirira michidaidzegera nyikasi nachidaidziya anadozwa tipetizwa Tete. Nyaya iri apa pamusoro. Nyaya iri apa ngeyekudai. Hanzvadzi yangu yakashaika. Ese yashaika zviya. Wobva atora wana woenda nawo kumusha kwake. Aenda nawo kumusha kwake wana wakazodzoka. Wotengesa panzvimbo paigara nababa ake. Ini ndisikazvizivi. Mwana we100. Mwana wa 100. Atengesa kudaro. Nditakatazvoita adini azviiti. Dai zvaita taifanira kuti tidini. Tidzorere munhu wakatengesera tidini. Timupe mari yake zvaita azvidini. Handizvo. Saka zvakatendera zvakadaro. Kubva tazoti ndadosi yangu munhu wakadini. Wakatengesera wacho. Wobva watanga. Edmo wasuwe. Saka Edmo wakazoya nababa ake kumba kwedu. Ichibva tsanangurire zvakadini zvawakaita. Saka ini ndakazoti hai ini ndaikumbira hangu tidini tikudzoserei mari yenyu mwakadini mwakatengesa akati 600. Saka zvakambomira zvakadaro. Saka ini ndakazoti zviro zvinoramba zvichitendera ndikatsvaga mari yangu. Ndokati ndakumbendesa hangu mari shoma ndendokopani Edmo wasuwe. Ndobva ndauya nemari iya kubva ndadaidza awazuwe yaya obva adini obva ndikati pendambona pamari yemwe akambotaura iya ini ndaone chini 300. Saka imwe yacho 300 ndozokupai kupera kwa Mei. Saka awazuwe akatambira 300 obva aenda zviya obva andisendera mese ini ndakandatoendawo kwendinogara kudoro. Saka abva andisendera message mufoni mangu obva ati Tete zvimwaita zvadini zvakwana ini ndaronga nemvura kuti ndirambe ndichiita carry on kudini kurima pamunda paya. Saka wakaenda kotema wakaenda kochira makomba ake kuti ndosima kofu ipopo ndobva ndataurwa navasikana ndobva ndadzoka futi kuno kuti tidini tienzanisane paya paya. Saka zvadaro takauya tikaenda kumba kwawo kwababa acho tikaswera tiripo tichambira kuti oyo wanga wati tidini takatati tidini titaurirane. Saka zvakaswera muswero wese takanga wamirira apa
obva azondifonera akati tozonana futi chini yanga iri sonto mangwana makuseni ndakamirira futi hakuna chaitika saka ini ndakabva ndatodini ndabva ndadzika kuunza nyaya inoko saka taudza nyaya kuno ine kumashure mekunge azopuwa tsamba yake yekubata vakabva enda futi kochere chinyi makomba futi paya paya isusu tirude nzvimbo ye100 dzangu kuti vana vari kushaya pekugara vari kuya vachichema kwandiri tiri kuda nzvimbo yedu saka ndaida kuti ndimupe mari yake tidini wana wawake panzvimbo yababa Alright. Imimi mwana we100 dzenyu ndiye akatengesa. Uri pane? Hapana. Uri ku headlands kumba kwa mai yake ndiko kwari. Wakandoyotengesa kwatore mari kwakwe. Kwakwenda Achitengesa chiri nzvimbo ngani? Andisuziya baiye ndangoti ndakandisipo. Alright. Akazote zvekuzotozwa. Alright. Munoka mari nana wazwe? Ana wazwe. Tinoka mana. Oh. Saka imimi kune vamwe vana vari mumashure mwe uyu wakatengesa ndizvo? Kune vana vamwe ndo ari kuti isusu tiri kuwaka. Uti pomwe wacho nditori naye uri pana. Ngauya gara pa. Mudedzi. Alright. Imi murugare vi? Iri mazato ndirudora ndo kwandiri. Kudora papi? Padora dombo. Udora dombo ndiwe nugare. Pana madzima. Uko kwa matiko. Saka aya awazuya ari kuchere makomba enyu. Ati ndodosima kofi yake imwe akatosima. Akatosima ndizipi pakati pesonto rineke. Nzvimbo ingani ko yambuya? Nzvimbo nge100 yangu. Nge100 dzenyu. Yakawatengesera kuna waziwe. Iye mwana wo Saka waziwe mwada kumuripa mari yake. Wakatengesa mari. Iwo akanditaura kuti 600. Mari 600 yes. Ndiri makamupa mari waziwe 300. Kwasara mari 300. Saka chiri kunetsa chii ipapo? Chiri kunetsa ngechekuti iwo vachira makomba chisati toda nzvimbo yedu. Chiri kuitika ngechekuda izvi. Imi muti murutadza kunzwisana. Asi ndamupa nguva waziwe kuti angachitaura. Ndiri murutadza kunzwisana imi. Uyo kuti aramba akamirira mari yake kuti ichauya pachite dondo asikarimi just kungoti mari yangu iri musango. Muri kupaona pakanaka. Imi makazoona kuti munhu uyu hatisi kuda kuti achanga achitenga apa nzvimbo yedu osarira vana vacho. Tsvagai mari yemunhu mumupe mumonoti unoramba chirima kwenu. Ndiri kutsvaga mari sadakambona. Muchitsvaga mumwe anonga akadini dai mari yemusika akaigarira ere mari yacho. Uri kunonokera umwe ndiani pakati penyu imwe navaziwe? Imu ndimwe anonokerwa kuti mutorele ndenyu iye anonokerwa barura mari yake. Alright, pamwe ndiri kunyepa. Ngataura zvino yapo. Chataura chokwadi pamberi pedarira yedu. Tete mani. Maranditire zvakanaka. Taura yenyu waziwe. Musoro ichangamira. Vakuru vese vari pano. Inini muna 2018 ndakafonerwa ndimai vangu achiti uripi mhanya kuno wekwamagada vari kuda kukuona. Ndikati kwakanaka here zvikazva vane dambudziko revainaro. Ndakabva kwendandiri ndikamhanya ndikasvika. Vakati ava handina kuvaona. Papa ine mwana wemuridzi westand mukomana mukuru anonzi Tonderai. Anova ndiye akasara ari baba. Pobva paita baba munini wake, baba mukuru wake, mukoma wababa wake anonzi Martin Magada akashaya. Pobva paita anonzi Tonderai Magada mupenyu haapo pano. Vakati tisita uya awaziwe. Tine dambudziko remwana ari kurwara. Kufarira kutaura ndakamira. Agara iso. Agara magara. Ngazi taita dambudziko remwana ari kurwara. Hanzvadzi yaTonderai yanga ichipenga kutenderera pfungwa. Akati ndataura nehama dzese kuti pari kudiwa mari kuti tifambire hanzvadzi iite zvakanaka. Asi mari yashayikwa. Tazama kutengesa pamunda pababa ngekuti ini ndaakupurasi kwendakawana munda.
Saka tazama kuti titengese, hapana uri kugarapo, zveshuwa hapana umba, hapana musha, hapana chii. Asi tiri kushaya munhu anotitengera, tauyawo koopopera. Hakuna umwe munhu angatibatsira kunze kwenyu. Ndikati inini handina mari, zvikazi tapota waziwei. Imimi ndimwe munhu wekupedzisira. Because zviro hazvichazvidini. Uyai muone zvaita kumba, takamusunga ngecheni, mawindo apera kupwanywa. Pamba paari ngepababa munini. Inini ndoti muri kupaita marei. Vakati nzvimbo yedu tiri kuita 300. Asi tiri kugure rozhi. Zveshuwa takaenda panzvimbo paya tikaonesana. Ndikabudisawo kamari kendanga ndinako kendanga ndisina pfungwa yekutenga land. Ndine muono nepfungwa dzekubatsira. Ndikati zvakanaka. Kwakubva ndapa 300 iya. Zvikazi asi hatina nguva baya kuti tinyorerane ngekuti toda kuti timhanye torapise munhu. Zviro hazvina kumira zvakadi zvakanaka. Ndikati aiwa munouya rini kuti tiende kwaShe. Kwakuchena Ishe Gibson vachirwa penyu. Zvikazi tinouya tipewo mazuva mairi tapota. Wakabva waenda ne300 yangu. Zveshuwa papera mazuva mairi vakadzoka. Vakati zveta tichida kuita zviya hazvina kuperera ba. Mari yashota. Saka isusu pfungwa yatinayo. Tipewo pfungwa yekuti tipeiwo imwe 300 futi. Mutore portion yadini yasara. Ipopo ndanga ndisina mari. Ndakakwereta mai yangu $300. Kwakubva ndapa ndikati asapa hazvichaiti ba because ndio last payment. Hambai kwaShe. Takasimudzana tikaenda kwaShe. Tikasvika kwaShe. Mazuva acho iwowo secretary wacho anga ari sekuru mugadza vachangobva kuti shayei kwakuina zera. Ndikabhadhara mari yekupinda mubhuku. Ndikaiswa mubhuku. Tabva ipapo. That was 2018. 2021 vanhu vekwamagada kwakaitika nhamo. Munin'ina wemuridzi westand akanga ashayawo. Ndakaenda ikoko nababangu tikanochema nawo. Tapedza vakati vanhu vekwaZuwei taikumbira kumbogara pasi nemi. Takapinda mumba mavo tikagara pasi. Panga paine vanhu vaisvika zvekuma 15 vekwamagada varume, hapana wandaona pano. Vakati iwo zveshuwa takatengesa stand iya ngedambudziko. Asi tine chichemo. Chichemo chedu ngechekuti vasikana ho vanga vakaroorwa. Vairi vasikana. Uyu nemunin'ina wake. Vanga vakaroorwa asi parwara uyu pfungwa. Pava paita dambudziko rokuti vese wabva wadzingwa kwanga wakadi wakaroorwa. Saka tati mimi seHama pamwe mungazwawo chichemo chedu. Tokumbirawo kuti tikudzorereiwo 300 pamari yemwakatipa. Motigurirawo hafu yepemwakatenga. Kuti tione kuakire vana katurumu ipopo aone pekudini pekugara. Nekuti kuvarume kwa hakuchadi hakuchagariki. Ndakakurukura nababangu tikatorana tikaenda Dumba. Baba vakanditi vanhu ava ndeukama. Unoti kudii? Ndikati hapana chakashata ngavandipe 300 yangu tiende panzvimbo tidini tigurirane. Ava vanga varipa. Ndo vakatange tabvume nyaya iyoyo. Ndo vakatange kuombera nekuridze mhururu kuti mwaita vana vababa vangu. Ndikati zvakanaka zvikazi asi 300 yacho muri kuona tiri papfumvu. Pari zvino hatina. Asi tichati mwedzi unoyawo kupera kwawo tozokupai 300 yacho 2021. Ndikati zvakanaka. Kwakubva tagara ndindaitobvunza mwapapi. Then 2021 yacho takabva tawirirana ndikati nzvimbo yetu tichahafurirana ngepakati. Ndakatoenda newakanditengesera wacho nekuti aivepo. Ndikati kana mazondipa mari yangu nzvimbo yendichakupa indi iyi. Apa ndakusima miti yangu. Zveshuwa ndakasima ndinoita zvetimba. Ndakanotsvaga mbeu yangu yemiti anonzi magriveria anogadzira timba anogadzira mapuranga. Ndikava ndikasima ipapo. Pari zvinezvi miti iyoyo imwe yacho yaenzana nepo rakamira apa. Ndobva ndasiya hafu yendaiti ava vachauya vachizodi vachizondipa 300 ndozovabvumira kuti vachidii. Wakabva wandifonera zvika zvinoita here kuti tifane kuwaka. Ndikati Tete hazvidini hazviiti. Ukama hwedu nevanhu vekwamagada huri pamutupo.
tinoera mutupo umwe chete tiurayira hanzi. Ndikati Tete hazviiti ba mari ngaitange yadini yauya zvinozonetsa mangwana. Zveshuwa ndakagara 2022 23 miti yangu iri kukura. 2023 mwedzi wakapera ndo pakandifonera Tete apo. Vakati ndiri kuda kuonai. Ndikati muri papi? Zvikazi ndiri pamukwambo. Kutaura wakazotorawo uyu. Mushure mekunge abvawo kumurume wake. Kuna wakazomutorawo. Zvikazi ndo pandiri. Ndikati zvakanaka ndiri kusvikapo. Ndakaenda ipapo ndikasvika. Vanga vari 2. Uyu na Tete, Mukunda na Tete. Ndikati kwakanaka ere Tete? Zvikazi kwakanaka. Ndaida kuzwa kuti kubva zvatakasidzana muna 2021 naanhu ekwaMagada pane ere akazombokudzoreraiwo mare. Ndikati hapana. Zvikanzi inini ndine society yangu yendiri kudini yendiri kutamba, saka ndine kamari kendakandirwa kendandiri kufunga kuti ndimbokupai. Imwe yacho ndichazopedzisa kupera kwaMei. Ndikati masoko akanaka Tete, zvishwa ipopo ndandisitorinawo mari. Vakanditambidza mari ndikaibata mumaoko, but ndakabva ndaona mari yairi 300. Ndikati aiwa zvitete kwakuchembera, mari yemuri fanira kundidzorera yakatokwana iyi. Zvikazi tatafunga kuti timudzorere yese. Ndikati aiwa mochandidzorera yese sei? Inini ndinofungwa dzekuti ndine mhuri. Chikonzero chakaita kuti nditenge stand iyoyo ngechekuti ndione kutengerawo mhuri yangu. Ndine mhuri ichada kuwaka kunyangwe ndine pekundinogara. Zvikazi indaa yekuti anhu apa akatange zviro zvavo zvizvi inini ndakanga ndisikazi kuwirirana nazvoba, saka ndafunga kuti ndikumuperudzire mari yenyu yese. Ini ndakabva ndichakabata 300 yamumaoko ndakabva ndaidzorera kwaari. Ndikati Tete, mari iyi handichatori. Ndakukumbira kuti muchiungana sezvemwanga mwakaita musi wemwandipe chichemo vanhu vekwani vekwaMagada. Mochiunganazve mochinditaurire zvemwakutaura izvi kuti mwauda kundipetudzire mari yese. Ini ndochitaurawo zvendinoda ngekuti since 2018 mari yangu yo $600 dai ndakaishandisa zvimwe ndingadai ndiinei. Zvikazi isusu hazvichaitiba kuti tigarisane neanhu ekwaMagada euri kutaura kuti tiungane sekuungana kwauri kutaura, ngekuti ekwaMagada acho euri kutaura kuti tiungane nawo ndiwo ari kuroya akunda angu ana hanzvadzi yangu kuti apenge. Saka tiri kutopumhana, hazvichaitiba kuti tiungane. Ndikati ino Tete iyi haiperi batiri atatu panapa. Ini ndakwenda mwaka mazounganidza nekwaMagada ndozodini ndozouya. Ndakabva ndabuda ndobva ndaenda. Ndichitendeendei vakabva vandifonera zvikadzidzokerai titaurirane, kana muchida kuti titutsire mbichana pamari yacho todini totutsira. Ndikati Tete tiri atatu hazvidini hazviiti. Foni kwabva yakata. Ndobva ndasenda message ndikati Tete hazviitiba kuti tiite zvemuri kutaura izvozvo, nekuti inini mhuri yangu takatorongoti toda kudiniwo kuwakawo. Chichemo chenyu chendakanga ndazwisa pakutanga ndo chendandakatambira kwakubva ndaenda. Zvadeiwo midzimu yandovhurirawo. Ndichisvika pamagorosa ndoona umwe munhu. Ndikazi iwe ndakaona motikari yakamira zuro pastand pako apo, asi papa ari kurumezherwana naTete Kerina kureva Tete iwoya. Asi munhu wowo wakanga aine motika wakapaka ipo papo wakauya nemunhu unozi Ibheni Matongera. Ndazwa kudaro hazvina kunditorera nguva, ndakatsvaga Ibheni Matongera, munhu unogara munharaunda. Ibheni iyoyo ndipe tizo. Akati handiti mwamwe akapedzerana here, stendi yakatobhadhara 1200. Saka iwewe uri kufanira kuti ini ndakatoisawo yangu ipona wena waziwe usadaroba ngoti ndinoda kutondyawo ipo papo. Ndikati shamwari ndati nditokuona ndikutaurira kuti uone munhu akatengawo kuti stendi iyoyo inodini inopisa asabataba. Mukasvikapo munoone miti yangu iripo yapfure inini kudini kureba. Miti iyoyo ndikaicheka inondibudisira 1000 US, 30,000 US gonyeti retimba. Saka kuti achida hake munhuwo ngaandidzorere mari yangu investment ndakaita ipapo, stendi ndinomupa, handina dambudziko nazvo. Zvikazi ndichachimboedza kutaura nawo tizo.
Zvadaro inini ndabate kuti patambwe chitsotsi ndakaenda kwashi. Mushure mekunga Ishe Davison washaika. Zvakambonga bhuku rabatwa ndi acting Ishe Heri. Ishe Heri ndakaenda kwaari akati ini handina chendinoziya. Vanhu vekwamagada vanamboye kwandiri achiti ari kutengesa. Ndakaenda kuna acting sabu anoitwa King's Munhu. Vakati handina nyaya ndiri kudini? Handina nyaya ndiri kuziya. Saka inini ndaona kuti ndakutambwa zveshuwa. Mwedzi wapera wachewo ndakabva ndanochera makomba. Papisi yandakanga ndakasiya ndichida kuvapa. Ndakabva ndanochera makomba ndobva ndasima kofi yangu. Ipapo ndobva ndanyarara. Handina musi ndakatukana nawo. Sezvo aitaura samoni rangu kuti uya muzodairira nyaya muri kunetsana. Handina musi ndakanetsana nawo. Hatina musi ndakachinjana manzwi ekutukana. Asi mushure mekunga ndazoendawo kuna ana magada acho akanga aripo pataiita zvinhu. Nokuti musi ndatenga stand iyo vanga vasipo. Vaitozi vakatoramba kuuyapo vanhu vaungana kuti tigadzirise nyaya urwere hwemwana. Ndo zvinotaura nyakutengesa stand. Vadaro ndabvunza vana magada vari kuti isusu hatina chatiri kudini? Chatiri kuziya. Chakandipa shungu dzekuti ndiende kochera makomba ndisime kofi ipopo kuti zviputike sezvo zvaita izvi. Ngekuti ndaiziya kuti handikwanisi kunetsana nemunhu atengawo ngekuti hana chaanoziya. Akaona inini ndasima kofi yangu unoziva kuti panhu apa saka pane chi? Pane muromo. Munhu endaitotarisira kuona achinditsvaga munhu akabhadhara mari. Saka ndo mamiriro akaita nyaya changamire. Handina mari yandakatora kubva kuna mbuya. Mari yavo ndakavasiyira ipapo. Yakanaka. Hati mwamuri kutaura. Ukuro manyiro taure nyingi. Vakaipa. Imwe nguva mwamuri taura wambotaura ere murumo. Unomboda taure chii? Tikamubvunza iye akanyarara. Tirekere tibvunzane naye. Handizve. Imurumbo ngwara ngwari. Mbirani mharadzo yako muti. Mune munhu wamakatengesera futi pazvipewo papo. Ndinaitsvaga nyaya iyo yambwe. Ndiri panapa moni panhamba dzamatongero achibva ndamufonera. Munondipa waziwe. Mukatinyepera patiwirirani ba. Imimi atete. Pamusoro atete. Pamusoro atete. Munoona kuti chii? Isusu tatobata kwese tatobata kuti munomuka munhu wese uri under mani. Tengese ichi. Ichi chenyu. Nokutaurira nyaya yakaitika pange kudaizvi. Imimi makandikoona kuti mari yabvisa uyu ishoma. Kubva matsvake munhu wenyu uri kuita 1200. Urinyatsopazwa? Hapana chitsotsi ba. Hapana chitsotsi chemunoda kuti taurira batete. Endi mukade kushashe kutamba. Muziva kuti muri kuziva kuti kwamuri kugara ndokwenoka. Muziva kwenosenze. Hamundizivi. Ndapota. Cherego mumaprimary zvimuri kudzirira. Dai muri umwe mwaiite manga mataure zvakanaka uyu murume wanga azwisisa kuti zvemati mimi muri kude pekuti ana azoone pekutukutira handiti pisi 300 mupe pisi yake ompa mawirirana handiti apa pese pemwakuda mwaide kutengesa tatopedza nemi Regerai chida izvi. Kambena ati vatairwa chop chop yakapusa yaisiri nyaya yakati kurebe. Imambo yapi makatengesa ivhu. Vari bvumirwa kutengesa. Ndadodo ukama ipo paka. Utengesa ivhu. Parodo kuripisa ivi. Nakuvozvitaura apa. Ivhu kana wanda wacharisimudzipa kune waridzi waro madzishe. Masabu. Rinopiwa vanhu. Ivhu iri. Nemi muri kutengesa ivhu aritengeswa. Uchanjisana bhuku wangu no. Ongonyi $300. Utengesa ivhu. 1. Kutaurana kwamakaita nenguva yamakataurirana. Muchidzoserana mari. After a time, kwadzoserana mari. Nepamusana pekuti mwaona umwe munhu une mari iri pamusoro. Uyu neuyo matengesero ayo makonzeresa kutorwisana nekutoroyana. Kungotsvaga problem yakazvigarira kunze kwakuitora tumba mwenyu motsve. Ndozvomwakaita. Zvakazvigarira zviriyo kwatora kwatumba mwenyu motsve. Makaita makare emari. Izvi hatitarisiri hunhu hwakadaro.
uyo makatengesera kechipiri mudzorere mari yake. Makatengesera kechipiri mudzosere mari yake. Tikunyora mudare munomu chanyora judgment yenyaya iyoyo. Hakuna stand inotengeswa kairi nekuti ndanonoka kuwaka. Kuda kwangu zvaunditumika nditi ukanitengesera changu chinhu chacho. Chori kumbonya kumbochiapo chinyapo. Wanga utaurirwa kuti nditengesere $500 kuti uzofunga kuti uzoitenga netengesa ne$5,000. Kuti mati makudzosera uyu mari yake nyaya yacho yamudare munomu takukalkuleta pamakore mina kuti pamwedzi unofanira kunge aine profit yakati pamusika waari kuita. Tokaunda nemwedzi yacho yona tokaunda nemakore mwaenda kotengeserana muri 2 apa ngomudzorera mari iyoyo. Zvakatoenda kutosima kofi iyopapo poti kofi inokasike koni ne inokasike kubviswa iri kofi. Moti kude kuenda munhu akadaro. Ukaona ari mukadzi mwakagara omba kwati mai mwana ndaomba kwenyu mai mwana kwaurongedza zvese kwasiya pitikoti ude kwenda. Handi richadzoka chidombotarise pitikoti yangu tiri mwere. Sema plies kwamuri. Kutosima kwakateta kofi kutorasa kutoise mize kuti hakuna kwandiri kwenda. Ndakaisa mavheji zviri nani mwaiti hai 3 months. Nemvumbi ude kuti udorongedza kwenda. Inokatona atosime kofi makore nemakore chinodamburwa. Imi muchindoshushikana muhana yenyu muchitambudzika. Makore akapachengeta achiti ngepangu, miti yakasima pa achiti ngepangu, kofi yasima achiti ngepangu, labor yase nayo unobhadharwa ndiani ma-expenses ese. Ngambo daira kalema yacho Daira ndopamba nemumwe. Mutemo wedare haurambidzi munhu, haumanikidzi munhu une word of command yekuti ita zvakati. Ndinoraramira mutato azive kutobva pari zvinezvi pamunda ipapo sabata asipuwe zvakati kuna mai aya. Ndochaja. Asi ndakutaurira machajire ndichaita kubva panguva yacho kusvikira pari zvinezvi nemaexpenses acho. Code of conduct irimo. China bhuku racho ndomba mwerenga. Zvitori panga zvotendai mutogara pasi nemwana wenyu. Zvakatoitika zvakatoitika mari yema makatojika zvikatoita. Kuti kwire mwakabhadhara eno ngatoperudza mari yona iyo. Mama mubhuku eremu. Mobvisa munhu wamubhuku rubhadhara mutero. Munombvisire. Harisi squatter. Da asikatozikani mubhuku. Inini kwangu kuno kwanditodi nekutomuona nokuti mwana womuvillage wakatenge nzvimbo muvillage. Dai akabva kwagoshero ndinotaura shamwari uyende $20 yako nditransfer kwandiri. Wakaberekerwa muvillage kwamatengani akatenga nzvimbo yacho muvillage kwamatengani wopinda mubhuku rasabhuku matengani ini kwangu andidumuona mwana wamamatengani. Andina umbondo ndotsvaga pari. Imimi zvemunotoita ngezvekutoti endai mutotaurana nevana venyu iwawo utorake nemapurazi une mariko. Itotaurana mudzosere musharuka wa mari yake uyo makatengesera mari yake. Kuti musina bvira makapatengesa zvakanaka endai mogara zvakanaka. Pamusoro ndaidombobvunza yangu imwe Tete. Iyo uyu waiuye kumezha mama po here mari. Alright, hapana ba. Alright, aiwa. Isusu atidutsvake zviri kureba. Nyoka iri paedzi umwero ba. Isusu kwetava kutoda manje ngeuku mwakatozvibvondora mwega kuti hazive. Hama dzangu ndo dziri kuroyana. Ana imu mwakafamba mukazwa kuti uri kupengesa ndiani? Pamusoro ipapo. Ini ndandizomboapo mhaba kuti ndimuroya. Kuti kuroyana. Hatisi kutauraya ba. Handina. Hatisi kutauraya wasi. Kana zvare mwenda kapozvita. Dati izvai zvemi Tete. Hatisi kutaura aya ba. Inini ndiri kutaura kuti makape shoko reava kuti inini hangadzi hama dzangu handigoni kuti ndidzidahidzi kuti nditaurirane nyaya yestand iyi ngekuti ndiwo ari kukonzeresa kuti ana apenge. Anditi ana akaberekwa achipengera. Handisi kumbozvidaro. Aiwa kani ndati ana akaberekwa achipenga here. Kwete. Akaberekwa right. Izvo zvadini. Utori nanhake zvishoma. Zviri nani? Chakaitisa kuti aite nani chi? Chakaitisa kuti aite nani chi? Taindofamba nayo maporofiti. Mwachibatenyi. Hapana chataibata. Hapana zvamazwa. Hazi ndimwari basa rundompengesa. Hoi. Hapa ndichimbotaura kuti mira yenyu vijana tifambe tese. Taifamba manje. Mira yenyu.
Pakufamba kwemakanga muchiita kuti mwana aite zvakanaka zvaari, makanga muchishandisei? Taitoshandise mvura dzataipwa dzemutengo. Mwaibhadhara ere mvura dzacho kana mwamusingabhadhari? Tatisingabhadhari. Kuti munhu apone kupenga kwaari kuita. Icho chirudzi pane atori neanopengawo kuti aende. Chechi yechene nyenye dzinomwe ndokwendakaenda. Saka mari yemwakatora waindoita zvekuti echide kutenge zvanoda kuti ashandise. Inini ndaitotenga zvekuti ashandise. Mari yemwakatora kuna uyu ichide kuti mukaise mwana unorwara yakazoshandei? Izvo ini ndakandisipo baba izvi madare yaisa ini ndakandisipo. Mwakanga muri pipi? Ini ndandiri kudora. Mwana wakanga ari pi? Mwana wakanga ari kumba kwamai yake. Kumba kwamai yake? Kumusha kwamai yawo. Kupi? Ku Headlands. Saka mwakanga muri kushandisa mutoro muri mudora? Wakazouya mwana wacho wakazouya kwandire chubvayo. Mbuya mungamhanya mungangwara mungaende pakuna kwemunoenda. Zviri pachena mari yemwakatora kuno uyu mwakapambira urwere. Munhu wenyu waraiti mwakutomusvipa kutomusema pamusoro pemari yake futi. Utsinye wakadiniwo. Mari yawo andizumboibata bai. Mwakatora mari izwire rakaita kuti yabudise mari ngere kurwadziwe mwoyo kuti mwaita urwere hwemunhu ari kutenderera musoro musha mwenyu. Munhu aite zvakanaka. Ipfungwa yekubereka yakamupinda kwakukupai. Imi kwabatsirikana mwabatsirikana amushadi konini pamanje. Gasa dambudziko racho. Makaridze mhuru mukatotora nembudzi mwana unoita zvakanaka. Regaite mbozwe mwana ndiyo understand tipetiso. Inini muningi wangu inini kurwara kwake kutowa nditete wakatanga achada kutanga kurorwa 2014. Achangoti rorwe weekend takanga ndinaye ndichitoshanda mutaundi muye achishando wanga atobhotizira murume wake ari kunati kuipati. Ndobva ndafonerwa kuma7 makuseni nemapurisa ekuchikanga. Mapurisa vati ndononzi magweti magadero vandatendi. Atete kwese uko tikade kukutarisaka tinenge takutotsvake nhorondo yorwere. Tiri kutarisana nechakaita kuti murwere aite zvakanaka kuti chii chakaikonzeresa imari. Mari yakabva kunani kuna vaziwei. Pamusoro pekunge adini atenge munda. Nhasi uno murwere waraiti mwauda mudzosera ere mari yake? Ndati mwauda mudzosera ere mari yake nekuti munhu wenyu waraiti. Haasi raiti baedni. Saka vaziwei ndio rukonzeresa. Rutorwara asi raiti. Pamusoro edare. Isusu takumboisa waziwei kusai. Imeme kurwara kwari kuitawo sinzi ande maifamba naatete. Ani muningi wanye? Muningi wangu anosirana naye. Munosirana naye zamu. Right, chemwakazwa imwe chiri kuita kuti arware chini. Isi patafamba nezvengonzi fambira mwana ngezvemusha nekuti kurwara kwake wakabarwa ari right. Zaidi zvakaitwa ndiani zvemusha? Zvakaitwa ndiani? Hazi ngezvemumusha. Ngezvemumusha. Saka izvozvi zvipanere akuru asarera. Tiri kuti inini mumba mababa wangu amusisina arume kwangosara natete atatu basi ndowasa. Iwo anatetewo anofanira kuuya aziye nyaya iyi kuti chii chakaitika. Aya ngati adai zviwanawa tingaswera tichitemeswa musoro nawo. Imwe munyaya kurwara kwehama yenyu ndii munoziya kurwara kwa muchafunga zvekuita kuti ipone. Ndii munoziya zvedzinza renyingi. Kana paine akazviita mushamwa magada muchazvigadzirisa. Kana zvanetsa achakona imwe akwe kumangara dzinza rekwamagada. Tingatsvaka nyaya tisina kuti titsvake ba. Nyaya tiri kutarisana nayo ngeya yawaziwei. Iyi ndaipedza ndichiti izvo imimi tsvakai mari mudzosere kuno munhu makatengesera. Kana pasina munhu makatengesera ba siyai waziwei akagara panzvimbo pake. Kana maita kuti muda mudzosera mari yake amuchamudzosera ka 300 ba. Ndakurwa ma calculations ese 11 nema expenses akaita panzvimbo iyo nemakore akaishanda momudzorera mari yake mutora lendenyi. Pane nyaya yekuti ndikatarisa mai aya andika kufurwa kakaita chechipiri kumba kwamagada ka akumboshaiki barume anoyokuka echiperekedzana namai aya. Saka mai aya aruchaya bhora rawo kabisira ane zvautoziya mai aya kude kutsotsa sekuru ayi mari yawo akaita icharugona neanhu ari kuafurira magudhugere tambotaura masuro aya anogona kunge aritofurirwa asi anyanya kufuriracho pamwe atohwandana kuya pano mai ane mhosva aya. Chete mistake yendu kuitika nyaya yenyu mwanga mwawina 300 imwe mwaka uyu. Dai mwakamutambidza musina kuzopopera futi kuti taakutore nzvimbo yese. Ira kuti wanga atozwe mwoyo wakanaka ngenda kuti wanga totambire mari yama.
Mwamati toda pesi manje. Ndo pakaenda kuite era ipo pa. Sasa muri kuona kuti ngeni ava akaona munhu waiya nemari iri pamusoro. Pamwe pacho bira pani panoda kubvunza panoona chikwereti neumwe here pa makabhalansa ikakwana ane chikwereti chenyere palenda ndandisachazviziva ngekuti wakanga wachitengeswa chinotakanga isusu ngatidai imwimwi musazopindira vana ava kuti waone pekugara mai magada uya magada musazofa makaberekeswa chitunha munhu musina kuuraya pa wakatengesa dariye wakagara apa ari kupindurana neuyu imwe makotambiswa furandi kupangiza kuti pane kachidzotsika ripo ino inini ndiri kutaura kuti uri panzvimbo pake ngapetuke panzvimbo pake changamire plus vari kudya vana ava ngave ndikororwa zvona saka uda wapasingei vari ngave ndiko vakakororwa inaya zvinomira mushe pandogara ndakatwara mabhegi nchinzibva panapa zvinotondimirira mushe vakwandiri regai titaure techiti dai kona iri kuuya naedmin yakanaka chaiko asi regai tikone techitaure techipetuke pekuti dai mwazwe muromo wataura mbuya wa iyo mbuya kerina wa muromo waataura wo kwende kotaure kuti wataurwe kuzi akaende kotaure kuti inini handiwirirani naana sekuru adaurwa ndiwaziwei kuti tiunganidzane sekutengeserana kwetakaita vano ndo pakadzoutsopya ndo panoutsopya ngekuti apa akaende koone kuti bhaya anga anaeka saka akaone kuti akaende kwende kounza ana sekuru aya ndiwo akatengesa iye asipo nechizwa zvese saka akauya anotaura kuti no wo mvura inado tsotsasi Makira kurewa. Ngaitereseti bambe. Ngatizwane imbozwa ngandibodekotisi. Pamusoro. Nofunga ndingangotaura zviri zvitatu panapa. Pane nyaya yakambotongwa futi pano iri yembudzi yakada kufanana iyi. Mukanga mwatore mare dzeanhu muchoite mitondo wekumba kwenyu mwozoti mare ngaidzoke kweyabva. Amonero kuti zvinene kakushanja mukati. Panapa pane nyaya yakatongwa pano yembudzi. Munhu akaende kumba kwemunhu akati tine doro pambapo ndiri kude gotora. Munhu achakati no imwozodini mwozonditengere gotora mwapedzenyi zviro zvenyu. Munhu yakabva atore gotora rikaendwa naro. Aya kwabva azopetudze gotora riya akati hatizurishandisa pagotora renyu. Zvinoita here? Atora kwakuya kwauridzosera asi mwana wakazaura gotora kwidzwe muchikuwa remuri kudzoserwa. Kamare yokiro muchikuwa. Ndofunga nyaya yakajeka iyi. Yakajeka. Kana muchiuya panapa muri kuya kutongwa amusi kuya kutonga apa kana kuti ndiri kowina nekuti amuzivi zvetiri kufunga kuti manga muri kungoti zvetichaende kotaura iti mina achazviteerera ndofunga muri ndozvizwa zviri kubuda mukati umu changu nongopa judgment pamusoro pekutonga kunenge kwaitwe nyaya saka ini ndiri kuti maringe nechimiro chenyaya zvemwakagurira nazvo zvitete munhu ngadzoke pabhaundari remari yaakabhadhara ndovhara mabhuku angu kuno imimi dzorerai munhu mari yake wechipiri uyo kana musina kunga makamutorera mari hapana dambudziko munogara zvakanaka waziwe endai morima panzvimbo penyu ndazwa kuti hamuna chikwereti nawo muri mubhuku morima panzvimbo penyu ndichanyora judgment yangu pano moziva mutora judgment yenyu mablue form ari panapa pamwe anenge echikungoti pamwe ngeekwasabu atotsvaki kweseba achiposi tazotobata kuti ehe munhu murume wataure zvakanaka asi paaposha ndipo ipo pekuti 300 ndakatambira andiri mapazwa taakuda kuchichiuya mani chidzikisa mako Tataenda nayo kwati hana kuenda nayo. Toni, nze panapa Toni.
Unza kuno. Zvakanyorwa apa izvi? So 12 March 2023, 300 years. Iri panei? Unogadza? Aiwa, iwona wacho ngabvumuka kuti yenda katambira. Ungafunga kuti mawitness anganyepa here. Pindurana neni. Mira henyu vadare. Tikanga tiri kutarisa nyaya dzinenge dzakasarirwana pasi. Sorry, imimi zvataura mai ari mumashure mwenyawo manyepo era. Manyepo. Ini ndakaenda kuchikoro. Handisiri munhu unoita transaction ye300 pasina bhiro nepepa. Kana ndimi mungaita transaction ye300 pane signature yangu era inotaridza kuti ndakasainira kuti ndapiwa 300. Ndeti riri kuera. 12 March 2023, 300 years. Kwamai mambo Pane signature. Pane chibvumirano here chekuti ndakapiwa 300. Mira nditaura nemi. Isusu hatiri kutongeswa nyaya unga zvinozi tiri majunju asingazivi kutonge nyaba. Aka kanyaka andiko kangaswera kachitendedza musoro baba. Pane dzimwe nyaya dzatinosangana nadzo. Chandinoziva ndingachoti vanhu muchinge muchipana mari dzekudzorerana idzi munosainirana pasi. Makasainirana pasi pakutengeserana muchibhadharana mari. Pakudzoserana mari hamuchadi kusainirana pasi. 1. Vanhu vakanyorapo vanhu vangani. Chakaita kuti munyore pahardcover chachiri chinyi bhuku iro rine mapages iro. Aiwa hedme chakaendaona tikamukoma Edhi wakabuda wachibva waenda bva ndati Tete makangana kuti musainirane nawo kuti mawapa makanyora asiripo apa wakatokangana bhuku wanga naro patebha so wakangana kuti wasainira ndati hamuna kusainirana nge. Alright pamusoro ezwaika. Alright wakaenda nguva yako muri mimbe makazosainirana. Wakati ndinoya na 10 saka pakazoti ndanonoka ndichasvika zvekuma12 kuma1 achazoti dzadza kuti minutes 24 past and chanisuziya basi yakanyorwa ipapo pfungwa dzavo dzainadzo. Ziri papepa tidile nawo. Asi mini pamusoro varumeka awaziwe inini ndaikumbira kuti chokwadi kana makatambire mare kungotaure chokwadika imimi makazosime kofi ngepamusana pekunge mwazwa basi kuti kune munhu watengeserwa ngeava muri nyasopazwa asi already mari imimi 300 mwa makatambira pekuti mupe akapiske kuti vanhu ndinogona kana pasina signature nyaya yakaitika apa ngatimbotaure chokwadi pamusoro hangu mutaureni nyaya yakaitika chaichaika adareka ngatitaure chokwadi uyu murume wakasime kofi ngekunge azwa kuti pane munhu watengeserwa asi already 300 wakatambira yekuti agure piece yekupa ava wakapuhwa mari munhu hatiti dzikakadarozo ora timbotaurati ana mai ngatinyerere pamusoro ivadari ndaikumbira kubvunza vakuru makabata pakanyorerwa nakuti vanhu akapana nemari 300 chaire kuti wawazve vakatambire mari hapana time wawaziwei kuti vakaenda vachinopiwa mari vari kuti avo vakapa wawaziwei mari ndiani umwe wakanga aripo kuti aiso signature yake wakaisa signature yako umwe ndiani futi hamuna kuisa nesignature yenyu pamusoro yambuya ndanisati ndapedza ambuya
murume wataura kuti mari ndakatotambira ndichitoziva kuti ndandine dambudziko. Wakaenda nayo ane dambudziko wakuramba kuti anakwenda nemari wakaenda nayo 300 wakaenda nayo. Ngatisati akadziba ngatitonga tichimbonyasa kutasisa murume wakatengesera waziwei munda varipo here? Indava sipo vakafa here? Vakatengesera waziwei munda wakafa here? Kana varipo ngauye iwo utaura pachezvavo. Imimi paruzi pakaoneka paine mota panzvimbo iri kuzi makatengese munda kechi2 mozviramba iko kuine munhu wakataura navo waziwei kuti kune mota yakanga iripo. Imimi kana mai makabvuma kugurirwe kapisi makazodirei pese mazi muri kupiwe hafu yekg mauti mauda ese iri kg. Uya inewe kwamagada wakatengese nzvimbo vauya varipo votaura kuti nzvimbo takatengesa tikabvumirana izvi neizvi neizvi takazorega kuwabhadhara because takashayiwe mari. Imi kana mai makude pisi motaura zvakanaka nawawaziwei asi mapindire makaita kuna waziwei kwakuvatambe zvisiri izvo because makati mari haina kukwana tine yakashomega muwape 300 muwape 300 mauti tozonze imwe 300 handiti maoko wagombira kubvepe watanga waziwei kunga munda uriwo wapane makore mangani? 2018 mokaonda wasvika ike zvino tiri muna 2023 mombobvunze vanokweretesa tomboti vanopedzi mari kuti vanenge vachiite mari pamwedzi inenge iri mari yavo. Muri mungadai rodzoserwe $300 kubva muna 2018 kusvika 2023 ike zvinomonyora pahard cover zvemasara muchibvumirana mega kuti vatora mari vaenda ivo vakudzoserai mari. Ngatimboti muruti havana kukudzoserai ivo varuti vava kudzoserai ndiani anga aripo mumwe vomunoti uya ngatizwanei dzikisai maoko enyu pasi. Usada utsikirire munhu. Dzikisai maoko enyu pasi. Zvandinotaura ngezvekudai panyaya yelendi iyoyi kana mbuya ngatinyarare imwe mbuya neti chakuti dai panapa ngao yagara apa taure nyewe wakagara pamberi pangu munyarire uya mugari pamberi pangu achadi kuzwa muchitaura futi bayo pavo because hamusiri wako yogara pamberi pangu roti mugara apa zvandoda ngezvekudai izvi pakatengeserana waziwei munda nemunhu akamutengesera anozanisa rake tonderayani ari kupi izvozvi bedrins right. Ndoda kuti mundidaidzire tonderai magada musi wa 29 au yagara apa apindurane nauyu imi mubude mukati mwenyaya iyoyi. Tonderai magada isitende yani yababa wake waibhadhara mutero ipapo ndiani? Ibaba achaibhadhara afa wakanga uribhadharwa ndiani? Papasina kubhadharwa tori mhosva iyi utoda 300 yanga iri kufarwa kunga chidzoka mumaoko maishe matengani kuti yanga yalendi isina munhu makutobire nyika. Achiuya musi wa 29 ngova ne $300 yangu yekutengese nzvimbo wouya wopindurana waziwei pano ndoziva muridzi welendi. Imimi pawaitengeserana makanga musiripo imimi muchiona tonderai munoitani mwana wahanzvadzi mwaita mwana wahanzvadzi munopindi mune musha wanyere imimi wenyu uripi munogarepi? Kudora ndogwe murugara apa muri kurugira kuti mbuya ugarawo ipapo ere kana kuti munonga muchida kugara wapo? Chiitai kuti ashuye kuno kutonderai tichitaura nyaya yacho iripo achikurwirirai kuti muonogarapo. Ndinokusamunai masamuna aripo akawandisa. Itai kuti imwimwi ndinonyora samoni ndopa imimi ndapa imimi ndi munomufonera wasungwa urudikana kwa headman kana musada ndonyora samoni rangu pano mwendipa mari yetransport nemari yechikafu ndoti mamburiso wangu headlands wenda unomubata ouya pano. Sevari kutoti hawauyi nemakayari akatengesa tenda zvendataura mazvizwa ari mbuya apa inyaya ndatopendera musi wa 29 ndiri kuda tonderai pano ndimwe muchaziya matsvagire muchamuita nekuti ndiye akatengesa lendi zvisiri pakuwirirana paukama.
Nruda tonderai awe agare apo waziwe apo wodzorana mari dzawo. Zvapera.